Yeah, but kune varume vanonzwira tsitsi shemo nemwoyo yakanaka. Hainda. Murume uyo ane mwoyo wakanaka. Uya murume asvikira mukadzi wake ane chikomba uya vachitoita zvavanga vachiita bvatotora kapu yake tii bvamwa bvapedza kujaidza. Ndonyanya kutaura uya asvikira mukadzi nechikomba kwako aendesa uri free. Kuchaidzwa ini manje inini handikuendese uri free nifanika ndakatobva unobvisira zvanga changobva kuita kubva unobvisira munhu osvikira munhu nechikomba mubhedha wakatenga. Ndinotenga mapiritsi ebonde 12 hours macobra aya nematiger zvese chiye 12 hours. Ndotora box remakondomu akawanda kudai so ndoya nawo ndotenga macucumber 4 5 6 macucumber ndosvika ndobata murume chikomba iyoyo ndochisungirirawo zasu mukadzi nomusungira makumbo akaita dhasha kudai munhu wese chikomba ndochibata ndichipfekera cucumber kudai so ona rimoti cucumber rakakura ndichipfekera kumashure kwechikomba uko kusvika kwandakuona kwakubuda ropa then ndobva ndabata mukadzi ndopfekawo ndinorova mukadzi kusvika aridza mhere aya undichite hausi utsinye iyo munhu kuya nechikomba pamubhedha hausi utsinye herewo kwakurega munhu kuti enda free mari yakadya vabereka ako ngaende free haiwa ndinokushanda 12 hours dzegoodbye ndichipedza kushanda 12 hours ka murume kumashure kwanenge asingafani mana kuti budai mese muende handikukonai pano mune utsinye yo